So Luke chapter 1 from verse 6 up to verse 14 inotaura pamusoro paZakaria baba vaJohn the Baptist. Bible ratsanangura mamiriro avanga vakaita iye naElizabeth pamberi paMwari. They were righteous and blameless before the Lord, but Elizabeth was barren. Ndakakura ndine dzidziso, mafungiro nemaonero andaioneswa nekuziviswa kuti ish inenge barrenness kana kuti mamwe machallenges muupenyu hwevanhu, they are a result of the devil. So most of the times we pray against zvinizvozvo kuti vanhu vave nebreakthrough, which is good, but we also need a deeper understanding. Nekuda kwekuti there are some people whom we blame today, vane challenges today, and yet in the sight of the Lord they are blameless and they walk in righteousness. Kune vanhu nhasi vane matambudziko avainawo, yet in the sight of the Lord they are right people, they are righteous and they walk blameless in the sight of the Lord. Isu sevanhu nemaonero nemafungiro edu ndeyekuti wese ane dambudziko, either ane zvaakaita, ane kutadzira Mwari kwaari kuita, kana kuti paari pane dhimoni riri paari ari kuda deliverance. Saka uchiona munhu achiti ndaenda kuchechi kwakati ndanamatirwa, ndaenda kuchechi kwakati ndanamatirwa, it's good to be prayed for, but hepano pane nyaya pakesi yeshoko randaverenga, tine vanhu vari right, vari righteous, vari blameless, yet they have a challenge in their marriage. So hazvisi fair now kuconcluda muupenyu hwevamwe vanhu kuti havasi right, havasi righteous, vafunga vane dzavanotamba, ndofunga vari possessed because zvakati nezvakati ndo zviri kuitika muupenyu hwavo. Saka munhu anopedzera kunzi enda kwakati unonamatirwa, enda kwakati unonamatirwa. Nhamo yataita dzimwe nguva ndeyekusika knowledge concerning the mind of God pamusoro peupenyu hwevanhu. Kune dambudziko rinogona kushanda a system of timing paplan yezvinoda kuitwa naMwari, and that challenge you can't pray it away or you can't pray against it ukava nevictory if the time frame yezvinoda kuitwa naMwari isati yakwana. Kana ari Ruth kuti azogona kuroorwa naBoaz, ane marriage yaanofanirwa kutanga apinda. Saka zvinoita kuti vanhu vatange kutaura pamusoro paRuth kuti anga ari murong marriage, nyasha dzikamuwana akazoenda kuna Boaz. Yet kuna Boaz haaigona kuenda even ari right, nekuda kwekuti Boaz akagara nhaka. Ruth akatanga aroorwa naMalon, Boaz ndokubva azogara nhaka. Saka marriage yaRuth naBoaz haigone kujajwa kuti Ruth akambopinda murong marriage, akatopinda muright marriage yakamulida to the mind of God marriage, or to the perfect marriage designed by God. But marriage yaaipinda iri yenhaka. Nhaka haisi choice pamusoro pebeauty, nhaka ichoice pamusoro pesystem yaivako kwaIsraeri yevanhu vaMwari, yekuti hama ikafa ikasiya mukadzi munogara nhaka. Saka haugone kuroorwa munhaka uchiita mukadzi wekutanga kuna Boaz, unoroorwa munhaka naBoaz uri mukadzi akambenga akaroorwa nemunhu wausina kuita naye mwana muri kunyika kwenyu. Saka I'm not against deliverance dzinoitwa vanhu, but in a challenge yekuti we need also to know the mind and the plan of God concerning munhu. Nokuti munhu wese anotya nhamo, munhu wese anotya dambudziko, munhu wese answer yaari kuda ari kuida today and now. Wese ari kuda financial breakthrough is today and now. Wese ari kuda solution muupenyu hwake panyaya dziri kuitika, I tell you, munhu weye ari kuida today and now. But is it today and now yaunogona kuwana solution here? So tikasaziva the will and the mind of God, because John the Baptist is supposed to be 6 months ahead of Jesus. Nokuti ndiye uchabhabhatidza Jesu.
So pane timing yaJehovha inogona kungochengeteka bedzi nedambudziko rekuti even we pray against barrenness kuna Elizabeth before time frame yekuti paberekwe John, that will never happen. And chichaitika ndechekuti munhu achanzwa nekuchinja machechi. Apa ndinzwe musha. Asi kuti kuchinja chechi kwakaipa. Zvikonzero zvinosiyana siyana sei wabva kwawaipinda wakupinda kumwe kwawaenda, but hepano pane nyaya when you are driven nekuti une challenge yauinayo, you are looking for a better church, a better pastor, a better prophet achakunamatira kuti dambudziko ripere, truly unogona kufamba. But pane nyaya ndepekuti naanokunamatira wacho newe uri kunamatirwa, if you don't know or understand the will and the mind of God, sure unogona kutravela. Imagine Elizabeth na Zakaria kuti program yaMwari ndeyekuti vazobereka John the Baptist achabhabhatidza Jesu. Saka kana Bible rati Elizabeth was barren, yet she was righteous and blameless before the Lord. Munhu ari righteous and blameless, hakuna mweya wechina unogona kupozesa munhu iye, nokuti righteousness wacho is the presence of God muupenyu hwemunhu. Mwari havashe presence yavo muupenyu hwemunhu nadevil, kuti imwe part is God, imwe part is devil. Munhu kana aina Mwari, the devil haana space. Kana munhu aina devil, Mwari havagona kugara mumunhu iye. So they were righteous and blameless before the Lord, but they were barren. Saka hakuna prayer, hakuna deliverance, hakuna seed yaigona kubviswa kudila neissue yebarrenness. Nokuti this kind of barrenness in the will and the mind of God, programming, timing yekuti John auye pa proper and the right time. I'm not against deliverance. I am against ignorance. Nekuda kwekuti pane patinoda kuita chinhu chakanaka, but nguva isina kufanira, isiri kutenderwa nezvikonzero zvinozikanwa naMwari maringe destiny neplan yaMwari muupenyu hwemunhu. Saka uchiona kuti mwana mudiki kamusikana kegrade 2 grade 3 hatigone kutaura issue yebarrenness muupenyu hwekamwana akanyanga kari kamusikana, nokuti time pachayo zvisina devil, time programming yekuti agone kubereka kuti azovawo nemwana ine chekuita nenature, masikirwo akaitwa munhu naMwari, inenge isati yakwana. Saka ipapa haasi kurwiswa nadevil, haana ataki ainayo age. Saka ndo zvinoita kuti with knowledge and understanding hakuna a deliverance minister achanamatira mwana ari grade 2 grade 3 kuti spirit of barrenness out in the name of Jesus. There will never be such, because of understanding kuti haisi spirit time frame isati yakwana emasikirwo akaitwa munhu kuti agone kubatsirwa nokuti kuva nemwana. Saka dzimwe nguva nhamo yataita ndeyekusaziva the will and the mind of God. We will end up doing things very right pa wrong time. Inzwa, chinhu chese Mwari vakachinatsa munguva yacho. There is time for everything. So understanding yatinofanira kunge tichitsvaka now, inouya murelationship yedu naMwari, toziva the will and the mind of God concerning every matter, so that we don't pray to enforce chinhu chisiri muwili yaMwari nekuda kwekungoti challenge yatasangana nayo and we want to come out. Yet the challenge iyoyo pa that time ine a purpose and a reason yekuda kwekuti zviri kurongwa naMwari zvimanifeste zviitike. So Ruth haagone kuroorwa naBoaz nekuda kwebeauty, nekuda kweprayer, nekuda kwedeliverance, kuti tanamata muupenyu waRuth anofanira kuroorwa nemurume kwaye achaita upenyu hwake huite zvakanaka. Ruth unofanirwa kuita pass through the hands or relationship
yaMalon vari kuMoab nokuti Boaz unogara nhaka. It's a system yekuti haugone kujamba. So Elizabeth na Zachariah vane problem iri mumarriage mavo, havana mwana. But they were righteous and blameless in the sight of the Lord. So barrenness iri kubva kupi pavanhu vari kupupurirwa neshoko kuti vanhu vari right pamberi paMwari? It's a challenge. Let me put it this way. They are victims of God's purpose and plan. They are victims of God's purpose and plan. Nyangwe vakada mwana mukurorana kwavo mumazuva ekutanga nechii, but nokuti vakuruchengeterwa a special plan concerning the will of the mind of God kuti vabereke John the Baptist, zvine chekuita ne-time frame, because they were righteous and blameless before the Lord. Nhamo yataita ndeyekushayiwa knowledge concerning the will. Saka uchiona apa the Lord's Prayer tine line ratinoti, let thy will be done, thy will be done on earth as it is in heaven. As much as we pray, tichikota those lines, pari very sensitive and deep ipapo. Kuda kwenyu ngakuitwe panyika sekudenga. Actually, do we know the will of God? Are we aware of the will of God? Kana kuti nyangwe taita prayer kuti kuda kwenyu ngakuitwe panyika sekudenga. In our minds, in our hearts, tine zvatinotoda kuti zviitike panyika. Tine zvandoda kuti zviitike muupenyu hwangu today. Handicheke kuti zviri mumind yaMwari zvakamira sei, munguva yacho zvakakodzera here. So patinamata kuti thy will be done on earth as it is in heaven. It's a dangerous statement. Why? Because most of us, we don't know the will of God. Tine zvatoda isusu kuti zviitike. Asina mari arikuda mari, asina mwana arikuda mwana, asingaona arikuda kuona. Wesa nedambudziko, dare anoda dambudziko ripere ndi today. Yet sometimes a challenge ingangodaro yakapinzwa kuti ive inoprograma time yezvimwe zvinhu zvida kuitwa naMwari muupenyu. So John kuti aberekwe anofanirwa kuberekwa 6 months ahead of Jesus. Ndiye achabhabhatidza Jesu. Mwana waZachariah naEliza ane basa muministry mukingdom, in the ministry of Jesus. So barrenness iri muna Elizabeth haibve pakesi, haibve pakutadzira Mwari. They are victims, regardless in brackets, they are victims of God's program. Hatigone kusangana naRuth kuMoab tonamata kuti mweya wokuroorwa nezvinhu zvisina basa, wokuroorwa nevanhu vasina basa, ana Malon, ngaubve pauri. Ndinodeclare Boaz muupenyu hwako. Chinonzi Boaz nyangwe chakanaka chichaya muupenyu hwaRuth, chinouya through a system, not prayer. Makatabo shalianda bara masande. Hear me and hear me very well. Haugone kunamatirwa kuti uroorwe naBoaz. Boaz, it's a system. Naka is system. Iri already there. Kana wamboroorwa naMalon akafa, paunoenda kuBethlehem uchinoroorwa naBoaz. Boaz haakuroorere beauty. Boaz ari kungokuroorera kuti wambenge wakaroorwa.
nehama yedu iyi yanhaka itsika. So kana usina kubvira warorwa naMalon, hazviite kuti ndikunamatire kuti urorwe naBoaz kana uri Ruth. Understand this statement very well. Tanamatirwa ma-issues mamwe asingade prayer, anoda kuti understand the systems on the ground. Prayer is good. Kune ma-issues anoda kuti munhu anamatirwe. Kune ma-issues anodemanda knowledge or understand kuti chauri kuda, is it in a system or you are under attack. Haugone kuronga iwewe undamatirwa ubva all night kuti I'll meet my Boaz. Hakuna prayer yekurorwa naBoaz kana uri Ruth. Kana uri Ruth unofanirwa kunge wakarorwa naMalon. Achakurora for 10 years mushayiwa mwana. Achagara newe for 10 years muri kuMoab muchitambudzika ikoko. Then moving to Bethlehem and getting married na Boaz. Azvisumi ma-issues anoda prayer or fasting. Ma-issues anoflowa ne a system inonzi nhaka yaivako kwaIsraeri. Saka nhaka hauiwani nokuti wanamatirwa. Nhaka hauiwani nokuti watsanya. Nhaka hauiwani nokuti waprofitwa. Nhaka inouya nokuti wakafirwa neanga akakuroora, saka ucharorwa neimwe hama yake yaSara. That's a system, hama dzangu. Nhamo yataita ndeyekuti we pray on every matter. We don't understand systems on earth or systems on the ground. Shoko raMwari rinoti vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. Don't pray. Pane ko yanga yakudisema. To me, you don't pray to get Boaz. Boaz, it's a system inonzi nhaka yekuti unotanga warorwa nemunhu asiri, akafa warorwa naiye chaiye waunoda Boaz ari kuBethlehem. It's a system. So kune imwe blessing neimwe favor mulife iri under a system isinga demand prayer. Handisi kuti prayer yakaipa, handisi kuti kutsanya kwakaipa, handisi kuti kuprofitwa kwakaipa, ndiri kuti kune zvinhu zviri muma-systems elife. Saka uchiona kuti hazvaita kuti Elizabeth anamatirwe issue yebarrenness. Nekuda kwekuti barrenness yake yaiva a programming yekuti panouya mutumwa Zakaria ari muHall of the Holies, breakthrough youya mufamily wawane mwana anonzi John, the forerunner waJesu achabhabhatidza Jesu. Hakuna chechi yaigona kuenda kunonamatirwa against barrenness iyoyo. Saka uchiona kuti haina kupera futi nekunamatirwa. It's a system designed by God kuti vagone kupusha timing yeagenda or plan yaMwari yezvinoda kuitika. So when we don't know the systems, when we don't understand these things, sometimes munhu anonzwa nekuchinja machechi achiti kuchechi kwakuna power, vakandinamatira hapana chaita. Kune ma-issues asingade prayer nokuti they are not coming from the devil. They are systems programmed by God for a certain season and a certain time nekuda kweagenda neplan yaMwari. Oh, Success Gonya is saying, thank you for visiting my team, Capes United. No, we thank God. Team yedu zinofana kuitika mukati megore, you know. So you see the challenge we have today now. Ndeyekuti the body of Christ tigone kunemekedza each and every office in mumwe wese ane gift yake. He believes that I'm the general and I'm everything to people. So people must come to me. Can I ministry of prayer? Let's pray until you make it. Can I ministry of deliverance? Ministry hema out, hema seeds and everything. Shingoitwa zvakadaro ikoko. Munhu wese he believes that I'm the general and everything falls under my ministry. Saka kana wauya kuno will pray until your Boaz will locate you. And that will never happen.
because Boaz haana kuroora out of beauty or choice. It was a system in Israel. Ndosaka pakataura kunzi uyu ndiRuth akateera amwene wake Naomi vachibva kuMoab. That's why zita raNaomi riri involved. That's why zvinhaka zvakataurwa kunzi uchabva watora nemunda wehama yedu. Why? Because those were systems on the ground. Saka life ine zvimwe zvinhu zviri under my systems. You can be prayed for marriage yoita, but marriage haichengetwe neprayer, inochengetwa nema-systems, nema-principles. Respect, humility, love, a lot is involved. So ukati I'll pray over my marriage, imba yangu kuti isimbe ndichanamata nezvayo. It's good to pray over your marriage, but don't neglect systems that will keep that marriage. And unoziva here kuti munhu akarima akashanda nesimba anokohwa, anowana chikafu. But there are also systems in place dzinoiswa to store or to keep, kuchengetedza gohwo rako. Nokuti kune imwe nzara inouya kwete nokuti uri simbe, wakatorima ukakohwa, but nokuti hauna kuita proper storage nema-systems ekuti chinopedzera chapfukutwa chibage, unoita loss kudura kwete kumunda. People of God, hear me very well. Don't neglect systems. Don't substitute systems or principles. Muchingoisa prayer and you believe things will happen. I pray. I'm not against prayer. But ndadiscover kuti Elizabeth hagone kunamatirwa kuti barrenness ipere. That's why barrenness yake yataurwa neshoko kuti she was barren. Yakapera even pasina prayer. Why? It was a system designed by God. Kuti nenguva yakati tichatuma mutumwa utaura naZakaria vobva vane mwana anonzi John. Programming yaMwari. It's a system. Saka patinonamata kuti thy will be done, ndo patinoita problem yokuti we don't know the will and the plan. Tichinamata kudaro zvedu mukati medu munenge mune pfungwa yekuti zvatoda ndozvofanira kuitika. Baba Maduro, happy to see you. Wakadiko, my girls na mama, long time. A happy new year to you. Baba Kudzai Maduro. Evangelist Edwin Musiwa, God bless you. Spio Maganga, Magango, God bless you more. Lima Sungu, Tatenda Paulo. How are you people? God bless you. So that's the message for today. Don't neglect the systems. Don't ignore the systems. Try to get knowledge and understand the things of the spirit. So patuna mata kuti thy will be done. Our also prayer and kuti we must know the will, the plan. Why? Because there are times kuti icho kwadi kuti William Mwari vanda kuti uwe neupenyu wakanaka. But are you in the season, in the right timing? Yekuti zvakanaka zviitika. No, there are times kuti when you are not mature for what you desire, your lack of maturity will become a blockage until you grow and mature. Because when zvakanaka zviitike muupenyu wako, nokuti purpose yaMwari inoachivika better when you mature and understand than kuti you just desire things to happen. I always tell people kuti zvimwe zvinhu zvakanaka muupenyu hwangu dai zvakaitika ndichiri kuye ndichiri kuita zviye zvaigona kundiuraya, but zvauya zvakanaka ini ndisati ndanaka upstairs in understanding, in respect, in honor and discipline. The same thing will kill me. Icho chauya for a good reason. Kune zvinhu zvakanaka Mwari zvaanoda kukuitira, but nyango ukanamatirwa sei hazviitike kusvika wamachuwa wakura wagona kuhandla, kumanager nekuva nediscipline pazvinhu zvacho. So mungoona kuti mfundisi andinamatira haana power, zvinhu zvandiri kuda hazvisi kuitika. No matter how powerful he is or she is, akunamatira wacho, but when you are not mature to handle the blessing, you become a blockage. Why? Because simba iri rinobva kuna Mwari, but sei Mwari vachizviita vane zvikonzero zvakanaka, but kana usati wanaka upstairs,
you become a blockade to the same power that are available. So uchiona kuti musame church yaunopinda kune vanopa matestimony usingapi testimony, kune vane zviri kuitika kwako zvisiri kuitika, and you think kuti ndofunga haina power. As long uchitombonzwa matestimony imomo. Ndogara ndakapa example yekuchikoro kuti muklasi mandakafoira ndiri kune mumwe wedu akapasa musame class imomo. So I can't blame the teachers kuti vanga serious. Zvava kutoexpose kuti nini maybe I was playful. I was not serious. Let us know the systems. Pashoko rese randaparidza nyaya ndoda kuti unyatsobatisisa ndeyekuti hazviite kuti unamatirwe kuti usangane naBoaz. Never. Mataurire nevashumiri kuti your Boaz will locate you, your Boaz will locate you. Boaz kind of blessing haipushwe neprayer. It's a system yenhaka yaivako. So you must fall into the pattern, into the systems kusvika wasvika ikoko. That's why tisinganamatire tuvana tudiki ma-issues ebarrenness, because it's not demonic, it's just a system life. Kuti as long as atasvika kana 10 years, there is no system inoita kuti abatsirika ave nenhumbu ave nemwana. Those are systems. So when we understand such systems in the natural sense, same with the spiritual things. Dai Mwari vatiitira nyasha, dai Mwari vatigonesa. Tava nezivo, tava knowledge, tava understanding kuti chandiri kuda, is it a systematic thing? Am I under attack of the devil? Or it is the will of God for now until appointed time, for a reason better known by God himself? Ini ndisiri kuiziva. Unazvo iwewe neni ndinazvo, unozviziva iwewe kuti dai zvimwe zvinhu zvakaitika asiri mazuva ano kuri kudhara kwako. Okay, hausati wanza vanhu vachitaura here kuti mufana ari kundijairira iye, andiona ndatendeuka kudhara kwangu, kureva kuti pane timing yabatsira munhu. Chawandiitira chidaigona kukuwadza nekukurova, but wachiita mazuva ekuti ndatendeuka ndaakuziva Mwari. So now you are safe. I'm the same person, but timing has saved anger nedanger yaigona kukozwa nezvawandiitira izvi. Hanzi zvawandiitira izvi une lucky sire kudhara kwangu rati wandiona ndakura. Makanzwa mastatement iwayo. Timing iri kuseva danger ifanonge yaitika pamazuva iwayo. So there are things that happen for a certain season in time, and somebody will get away with it. The same person waitira chinhu ichi akambokuvadza mumwe munhu paakaitirwa izvozvo, but sei pawamuitira akusiya wakadaro, time yakurarama mairi yamupa imwe understanding yelife nerespect iri different. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you. May the good Lord favor you. In the mighty name of Jesus. Amen. Tisanganiswe zvakare. Oh, today is Friday. Tisanganiswe zvakare mangwana. I also invite you, isa data rako kana kuti airtime, kuti tigone kucontinue kubroadcast ma morning devotions. They need airtime. So your airtime and data will help me to broadcast each and every day. Mwari vakuropafadze, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. Bye bye for now. God bless you. Oh, I've seen my friends here. Nyara Chikono, bye bye. Francis Chidamahiya, Raviro Tatembengo, Junior Carter Styles, Romani Sekai, Baba Maduro, bye bye people. God bless you. Nyasha Zwanzwe, amen and amen.